Okay, thank you very much, guys. Yes, I'm happy to be part of the family, the family that has got that always brings the reality. Tagara tinoda kuti Zimbabwe isununguke, Zimbabwe ive nyika ino utongi hwejekerere. Isisi tinosapota Chamisa. Chamisa is our leader. Chamisa is our icon. Pese patinofamba upenyu hwedu huri kuti Chamisa pane chimurenga, sadzoka kumashure, hatigwi, hatina watoda kugwa. What you are doing is the best. Zviri kuitwa naChamisa is the best. Ndo chaiko leadership haifaniri kuchinja chinja. Don't worry about ZANU-PF. ZANU-PF ijongwe. Ndinorangarira kuti kane kasaying kanoti jongwe rinoibva zvishoma nezvishomanani. Haridi wara, ukariita zvokuti uriti jokojoko unogona kupedzira wakudla imwe pati isinganaki. But ukaribika zvakanaka-naka rinogona kutoibva zvakanaka-naka zvokuti vanhu vese vanoridla. So I am happy to be part of the family. Tofarira nenyuzi dziri kuuya, ngatisapatenei, tirambe tichichengetedza, tichienda tese pasawana anosara munzira. VaChamisa ngavasimbe. Chatisingadi kuramba tichidzokorora chisakutungamiriri vanhu vanoutengesa. Unoziva kuti ZANU-PF poga payasvika inoda kuisa mutengesi. Saka ivavo vatengesi vanofanira kungwarirwa pese patinoita, even panonyorwa constitution. Tisaripita zvayesterday. Let's move forward with the agenda.